Makadii hama neshamwari? Ini ndinoitwa Muzvare Philippa Mukome, isu weKwaedza. Nhasi uno tiri kuita mutupo shawa nyakudirwa. Maita masvinga, hekani muchamaya, zvaitwa mwana vakache. Tinotenda mhuka huru. Maita warishangure. Kuziva zvenyu wari chikwidibire. Maita mateteguru. Wari chamukwenjera. Zvaitwa wari mavare. Hekani gurudza. Wokwatungwebwe. Wokwamuchenje. Hekani bonda. Mhofu yangu iyi. Zvaoneka mwana waMusanyange. Maita makanganya maguvu. Tinotenda mwana waMukunyadzi naNyanzira warandutsira vamwe. Pfumo rauya. Ndichibva kune imwe nyika. Aiwa zvaitwa nhuka, zvaitwa mhofu.